Jesu yiphuke pandinomira Yesu naye Jesu saka ndopinda nepaika kumotikari kuzara yadhi kudai so kuvharirwa nepamusiwo pangu kudai so maroja aya akuda kundijaira. How can someone just block my door like this? All these cars. Jayarai! Come here. What is this? Mashura ka boiliswa chayo chayo andri kuona nguva dzinoidzi. My friend, will you come here? What's your name? Chine, my titi, entrance yangu inopinwa the back. Where is my entrance? Kana makuvhara entrance yangu ini ngirikini nemotikari dzenyu panapa indisina kana bhasikoro. What is this? Are you the landlord here? Where is your other one? Call your other one nemotikari. What is this? Rebecca. Shari mashura akaboiliswa ndaitirwa nemaroja. Ina muchiswara jai. My friend, can you walk fast? What is it? No, come here. Mungati yadi yangu yese ikuita ningirikini flooded nemotikari dzenyu saka ini ndopinda nepa door rangu ndozvima I want to enter. I cannot enter. Imhosva here kuti andina motikari panapa. Kana mune simba chezvezvo mune mari mude kuita dzimba. Mungaflade yadi yangu nemotikari kudai so. Mama tu nemaningirikini. Indisina kana bhasikoro. Are you guys crazy? Amuzi parking epusangwai. Take it easy, ma'am. Aiwa musati take it easy ka pamba pangu. This is my house. It says me. Anditi ukati take it easy uchipaka kuti ndivhara saka ndokwira kane pamusoro pemota dzenyu. Ndotokwira ka kuti ndipinde mamangu. What is this? Take your cars munopaka kusango. Mungati wani munoroja amuna pekugara. Tu mofulada yadi yangu netu mota twenyu. Ini ndichida kupinda unopaka pamusiwo wangu for the way and ndeshe mezo usati maititi vanotaurisa. And imwe issue musati matombotara zvetumota twenyu ndotutu. Kune ani mabenzi nechiichi vandoshamisira kudarika imi. Handitika munzwisise pabatisei. Imwe issue kana ndichida kugeza nyaya yekuzadza mabhaketi makaita mutsetse pabathroom bangu. I bath first before mageza. And another issue ndandapedza nyaya yenyu yekuponda muchiponda zvamunoita panapa. Seti muri maroji mapondero akaita hanzi kuzoti what's your mission? I have a husband here. Unoponda ucha purple and blue. What is that? No, you can't do that. I don't have time for your rubbish. Sisai mota dzenyu apa, don't answer me. Sisai mota dzenyu pamba. Mama, tinopaka. Just remove parking ekusango. Kwam.